Tatalicious atsiura Madam Boss kuti ariudze sisi vake varegedze kuramba vachitukana naNgoni vachimuexpose maweaknesses ake nekuti hazvizopi chimiro chakanaka. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Queen vari kuramba vachitsimbirira nyaya yekuti Dzabu mwana wekwamachakaire uye ari kukurira mumba mekwana Mofela, asi still Mofela havana chiremera chavanopiwa. Last time vaka exposwa kuti title deeds ese ari muzita ratarisai, mastenzi akawanda ari muzita zvakare ratarisai. Ivo havana chavainacho. Vataura zvakare nyaya yekunzi vakabva kuGermany vakadzoka kumba kuti vazochengetwa nemukadzi. So ndo nyaya dziri kunzi Queen of Peace vanopota vachikanda mahints enyaya dzakadaro. Zvinova izvo zvatsamwisa Tatalicious akati aiwa regai kuramba muchidaro Mofela, varemekedzeiwo vedu wei. Aiwe tarisa iwe. Ko waitiwei? Neyazikana akutadzirei Ngoni. Unoziya kana uine murume anenge Ngoni uyawe mupe rudo. Taira. Mupe rudo Ngoni uyu, mupe rudo Taira. Unoziya usaregedze mukoma wako achikontrora Ngoni. Tarisai. Taira. Madam Boss, usazviite zvakadaro mufunge. Unoziya une raki rinotyisa iwewe. Murume wako anokurega uchihura. Unoziya murume wako anokurega uchita ese yaunoda uri mumba imomo. Chingomupawo chiremera. Haungokoperawo zvinoitwa mwana anohurira pavarume. Ko waitiwei? Mashoko andanzwa andirwadza fani. Fungai hafani kutaura zvakaipa kudaro pamusoro paNgoni. Vangani varume vanobvumidza matuzha akadaro ekuti munhu unohura uri pamurume? Vangani varume vakadaro? Hatine nyaya kungoti Ngoni akangopusa ndo zvaangori. Unongoona fesi yake iyi kuti baba ndo zvavangori. Unomutarisa ukamuringa kuti ndee kudai ko anogoenda nekupi. Asi mupe chiremera mufunge. Musaregedze fungai achiita 2 and 4 murume wako kudaro. Hazvina kana kumbonaka mufunge Taira. Handizi hangu shamwari yangu anondinzwisa tsitsi. Nenda kumbofungawo ndichiti dai ndichiri murume ndaimupa advice yekuti chi murume biyangu. Aiwa zviri kunzwarwa mufunge usadaro Taira. Ona uri mumba muye wakagara mwana wechituhazi, mwana wekwamunetsiwa, mwana wekwamachakaire. Vangani vakadzi vanobvumidzwa kugara kudzimba dzevarume nevamwe varume? Zvifunge Taira. Chimupai chiremera Ngoni uyu. Mushure mekutaura mashoko akadaro, manetizens ati vedu weka stop spreading wrong information about mwana iyeye. It's really not nice. Some people take these things too serious. You need to grow up. Dzabu zvaangoriwo photocopy yaMofela 1. Seiko babatanya muchiramba muchingopusha nyaya yakapera kudhara? Moda here tidane tinashe Mugabe nyaya yacho ichingopera. Pano vanhu vanobatwa havo havambobatikane, but inini handibvi zvangu. Queen Mafadza Cat Family nhasi zviri mucomment section menyu ahoye Snake Family. So the Cat Family wabva vangotekawo advantage of whatever zviri kutaurwa ndobva watanga kutomanya nenyaya dzakadaro. Vamwe vati regai atukwe munhu angaenda kuGermany odzoka kuzochengetwa nemukadzi anobohwa Ngoni nhungo dzake dzakanyanya kani. Ngoni ndiye mukadzi waTaira. So ukaona sisi vakutuka murume wako, munin'ina ndiye anenge achizvida. Hating on Tate is wasting our time. She's our queen. Saka musapedza zvenyunguva muchirwadziwa naTatalicious. Chinonyanza kufadza panyaya iyi ndechekuti Mofela vacho pamwe chete naMadam Boss they don't even come to comment and havatombo contest nyaya dzacho because vanongoziva kuti Tatalicious ari pabasa. But samai guru Queen of Peace vanenge vakanganisa zvikuru kuti vatuke Mofela okutaura anything that is suggestive of kuvadegrada because he's been there, they've been married, vatu vane mwana musikana mukuru. Dei vanga vasingadi zvaMadam Boss vakasiya kare guys, ende munongoziva kuti Mofela vakaita 1 degree ravo plus ndo manager waMadam Boss vanorana business iri. Madam Boss is just the face, but the brain behind is
ngoni. So nyaya yekunzi ngoni haashandi handizivi kuti vanhu vanonge vachida chii chaizvo. Ane peji rake wani rehodzeko, ane matalk shows ari kuita. Ko munoda kuti munhu amuke akapfeka bhachi here achinopinda muZB Bank kuratidza kuti anoshanda bodo? Mai guru ngavangori respecta bamunini zvobva zvaperera ipapo.